Taurai nevanhu bhodhi muri kuitei? Apa ipfimbi inonzi pfimbi. Ndine 2 days ndichingoifunwa. Ipfimbi yei? Gudo. Karegara yamfukudu. Alright, awa mazhanje. Alright. Saka aibva here? Aibva aya. Alright, tanga ikutora irimo imitora yepamwana izakaibva. Alright. Handi aibva ne. Apa mahombe. Ndo type kuzipa ye. Ini ndakajara, unoona isusu taizvita tichikura izvozvo zvinezvi. Alright. Oh. Musaudze vanhu, ndakumbira. Unoona problem yakaita. Inini ndine secret but munhu wandozoudza ndiye asina secret. Okay, naye secret. Ani ndaudza musaudze. Ndongotaurawo ndichiti musaudzewo vanhu pane vandichaudza vacho. Ende aibva yese rebhuti kana kuti? Oh. Aibva yese. Alright. Yakaibva. Atodzoka tichitora futi. Handizvozvo. Ndozoiti pakugara munzira tichienda kure.